Panguva yatinoona kuti aiwa ndosomuchamisa kunyange zvake achizikanwa nevanhu kuti ndiye the legitimate leader ndiye leader wechokwadi kana kuti asina kana mhaka kana zvinomuteverera kunyange vamwe vakomana vamoziva kuti kana sana hupo chimono nevamwe vamoziva vana vasingizo chabangu vanova chimuti aiwa ane mari zhinji dzakaluta kana kuti pane madues anoita muzora nhasi tinoona kuti his loyal and closest friend Ostallos ziva anouya achichenura aiwa advocate nosonchamisa sana bena mashoko anobuda chitaura muzora nhasi ava ndoti vo subscribe like turn on the bell kuti vina paendo pake kuti Ostallos ziva anopotsa picture iri advocate nosonchamisa uisa kishina anyura achiti at the end of it all he will be vindicated ndo mashoko anouya achinyora achiti aiwa nosonchamisa will be cleared of all blame or suspicion ari kuuya panapa Ostallos ziva achiri mutungamiri wake aiwa kunyange zvake pane an often period of doubt kana criticism anouya taura mashoko achiti advocate Nelson Chamisa will be proven right or justified in their actions or beliefs mashoko anobuda achitaura panapa na Ostallos ziva achiti aiwa kunyange mukafamba mukakwidza mukaenda kumakotsi mukati the whole bulletproof vehicle mukaenda mukanoti mari dzimwe dzakaita sei dzisiri dzisina kuva accounted for ari kuzongouya achiti at the end of it all this man will be vindicated mashoko atinoona kuti anobuda achitaura tichiona munyika yezimbabwe vanhu vasiri kugutsikana neleadership irimo vanhu vachichema-chema nokuunguza zviitiko zvakasiyana-siyana zvichiitika tibududzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi ava nenhau yaunzwa naostallos ziva muzora nhasi pinangomesekishemeni kududza mafungiro enyu musangana nosubscribe like sinotron the bell icon.